Soro imamu wangu. Ini ndindakwirira murume wangu dada. Burikidza nofunga achindishungurudza pamusoro pemukadzi wakanga arambana naye. Paakauya kwandiri akanditi hana mukadzi, vakarambana. Samone rangu ndokuda kuti andirambiwo zviri pamutemo. Amusabwirwa pachena. Munotanga ndabwirwa pachena. Naye mishamba uye. Shamba. Munorevera kuti vanhu mundosara musina varume musina musina vakadzi. Shamba akaba. Ganzi nomurume nomukadzi wekubutire pachena. Madzimai wenya. Chirumudere. Chirumudere madzimai. Abati mukadzi andichada. Atinamatire shamba ite musha umu. I tell you, what you going to Naumira Musha? All right. I'm sure I'm got there is a start. Chedambe. I will have to add version to a more. Musamago, you should go in. I'm sorry. In any use of an English or understand no time. Anzinazi nalabo ndikubuda. Ni manjada mkazi. Ula manisho nzeje. Mdzimai wangu inini pandaifamba naye. Ndaimudza ndine mwana. Mukadzi wangu inini mudeke pandaifambidzana naye ndaimudza ndine mwana. Mukadzi wangu mukuru. Zvadaro iye akatozvibvuma zvose chiwirirana. Patitazogara iye pokutanga ndepekuti iye kuti ndanzi tarambana nomukadzi wangu kuratina. Asi iye tichifambidzana iye akatotaura kuti hama dzangu akadziudza kuti une mukadzi mumwafu ndikurowa. Saka nyaya iripo ndeyekuti iwe terota nomukadzi. Ndizoshuwa ndizvandakasvika sezvo zvakandawirira mukadzi wangu diki. Ndaendako ndopandakazoti saka todii tobva ndave ndine pandinawo tobva ndaroora. Kuroora kwandakaita ndokuti takatokumbirana tezo ravangu vese ndikati ndinoda kuti iza mudzimai wani but ndine padiki pandinapo. Shuwa takawirirana nadzimai wangu nanatezo rangu vadapisawo padiki pananje. Adzimai wangu ndipoko wakazoka tagara. Adzimai vadiki vakuru vazoeva kutexta matext pachitaura nenyaya yemwana. Mwana ndichamboya nechini mwana ikoko chiona mwana. Vadzimai vangu vakuru text line apa ndipo kaona meseji aya watanga kushauda mukadzi wangu mukuru. Watanga kushauda mukadzi wangu mukuru ndipo pandakabva ndazoona mameseji acho kuti vanhu vari kushaudana. Ndipo pandakavabvunza zvatanga uya akati ndiwo wakatanga. So ndobva ndazobvunza adzimai vangu sei makudai so. Adzimai vangu vakatanga kundishauda futi. Vandishauda futi ndakabva ndauya ndakanyarara pekutanga. Pechi 2 pechi 3 ndauzodzorera. Ndadzorerawo ndakati ko chii chikuita chinhu chinyowani panapa nekuti inini pandaifambidzana newe ndakakuudza kuti ndine mwana. Saka chiri kupa kuti mwana wangu usade kumuona pano kana kuti usade kunzwa nezvemwana wangu chini kuti iwe hauna mwana here ndozvakunetsa. Saka pane day randakamutsura raakatukana naadzimai vangu. Ndobva ndamubvunza ndakati ko izvi ndakakutsura vanhu tichiregai kudaro vakasimba kuchituru. Ndobva warara. Pawakarara ndobva wakanwa mushonga. Pawakanwa mushonga uyu ndakafonera tete vacho. Afoni yaurara. Ndafonera tezvara vangu. Tataura tese pafoni. Ana mukoma wangu wese ndakavafonera. Ndavafonera kudaro. Vavabvunzwa natezvara vangu kuti sorry, pane message yapinda kuno. Una subject akawira here bana. Hapana. Kana munhu anobva kwasubject akawira. Shapa. Muponero pane zvaitika kwakudiwa nokudinzi. Taura.
Saka zvadaro so ndobva wati tifonera tezvo wangu usiku. Kushuwa takataura nawo tezvo wangu usiku iwo. Tataura nawo wakazobvunzwa kuti iwo wabvunzwa kuti chakauti umwe mushonga chii. Zvikanzi murume wangu akundishungurudza. Tezvo ndipo wakasvika pakubvunzwa pafoni kuti kuora izvo kushungurudzwa kwamboudza ani amai murume kana kuti amai yemukadzi. Zvikanzi takaudza bamukuru wacho kana natete vanozviziva zvikanzi zvakanzi kudii zvikanzi bamukuru vakati ini ndokutumirai mari kana ndakutumirai mari then mouya kwamutoko murume wangu ati haana mari ndozoshuwanadzana zvadaro so wakazviita ndefunga anga iri friday manini pakabvana mushonga wako istandard ndouya mari ndobva wakabvana mushonga wairi friday acho ndobva wazobvunzwa natezo rangu nzi imimi changa chazokusvitsai kuti muzomwe mushonga chii kwemamanzi musi wemande muuye kumusha nabamukuru mugadziriswe chikunetsa ndokubva wasimba wakanyarara pane zvinhu zvawakazvitaura ukasina kunasa kuzvinzwozvo zvadaro so ndokubva ndagara ndobva ndati inini mukadzi nandichakwanisa kugara nemi panasa dombo natete wake inini mukadzi nandichakwanisa kugara nemi nepamusaka pokuti mwana wangu chayauma ende ungunimwira mushonga mumusha mumwe wamwe vanhu musiri medu noti patotogara pasi pedu saka inini ndichakwanisa kukuchengeta ndakumuchengeta natezo nanababa wako ndonyaya yachonga chete makanimwe mushonga mushonga ndikuinzwira pana sandana mushonga anokuinzwira panaeto ainakumbira kwataura uyu kuramba kuti akutoona mwana uyu ndokumbira kuti vandiudze kuti vakaudza ani kuti nemukadzi wavo havana kurambana vachiri vese kuhama dzangu dzavari kuti vakaudza indikavateerera ndokudai hanzi takarangana kuti handi pandikuendorora tinonotaura tichiti handina hangu mukomana ndamukadzi ainangu handizviziva saka munaimvana maironga mese ubva unorora kumukadzi uchizvako kuti mukadzi barika hapi waiziva ndi uyu mudzimai wangu aizviziva iwewe waiziva teerera iwewe waiziva mukadzi asikabarika usayave kuti watonyera aiwa ava vaitotaura kuti hama dzangu dzaziva kuti unomukadzi aunzwa iye aida ndopamba nenyaya iye aida mukadzi wangu naimuda iye aida kuti takazviita tichiwira tatada kugadzirisa manje kuti kagadzirisa nyaya yenyu kunetse otanga kuda mwana wako asitotunamai ipakutungamira muchapakwana auchakwanisa barika nonetsa ngira mushonga musha medu panozondiremera barika wachimba ratadzwa namudharama aiwa barika oraini pani tikawese nguva isu tokakupai mukana wokuti mene unofunga nezvazvo andizvozvo mari nguva yakadini musikagari mese ndefunga tane mwedzi akaroora ndefunga pane 4 months toda kupa mukana wokuti mimi munombogara atete vari kuna atete vavemo uyai kuna naatete iwo wainani ndave nemwana watete mwana watete yakunu muzukuru yakunu muzukuru womurume uyu atete ngavavo isi hatingodzipwanya uchiko chako mukadzi wangu mukuru mudiki imakore magariro wanechi 27 ukaorosvika 50 ko iwe muzukuru wakaruu ari panze anonzana uye akashama okunyara i komukadzi mukuru awa arumba kwavo makarambana
iwe mama wako asara ku anzi peleza sekuru Jebo anzi umuzukuru wa tete ukumukadzi kweta tete la wadzimai vangu vakuru. sumuka wawaenda nyini Ndeka. shamwari yako Ayo. Man. Shamara is man. kapa maicha pa friend Ayo. nyaya iri papa ka hapana nyaya yakakura kana achida kusarenda bhatyeka anokuita kuti ndibarika ndikuru bcause nyaya iri paisi nyaya anongoita kupfekedzwa chamurume abvapo kuti inini zvatikunda ini ndoda kuti mudzokere nevana munogaisa zvikudetsa pavana pamusoro iyo nyarara murume wangu anotiwa kunyepa ngaataure chokwadi manyepo hapana chaanobudisa anyepa kuti chaakanyepa akauya kumba kwangu nehembe yake netisheti yaka achiti atete wakatanga kuuya kuzondiona ngobya kuzongondiona achiti handei mukomana wako ndemutsikana akataura kuti ndinechi ndanga ndine mudzimai asitakarambana handina asi nechi nemwana akaenda kumadzivana mai vaka hakuna mukadzi sechokwadi amuzodzokerani ukanzi akapika akauya nehembe yakapika hembe yake ishi hembe azazi vanga vasati vadzitora muna juni iyi pera kwajuni iyi ndehembe yake kadhi ravo ravakasiya iri iri apa makuta zvechivanhu chaio makada chivanhu atete totenda zvinoda kuti ndogona vanhu ndikataura ndikati hembe yako ishi unoziva here kuti ichakusungisa kana waramba muzukuru wangu iwewe patricia hembe yako ishi kana waramba murume uyu unoziva kuti chakuendesa kudare here yose akatotaura kuti vatete vangu ndozvavandiudza kuti kana wakuenda kuna tete kunooneka tinobvisa hembe ziva kuti imbozva zviri pachena izvi zvaaitaura achivimbisa handizvo zviri pai paground pandakazo akauya nemari yake zvechokwadi ndikavabvunza vari kusaka iwe wauya kuda kubvisa mari une mari muti pataura amount ati mukadzi wako uyu wamuratidza here mari kuti ndozoenda kumba kwedu ndakakutungamira kuti chokwadi baba tauya zikanzi handina ngati pindai mumba umuradzana mari yani ndokuti ndisimuke pano ndiende kumba kwani kumba kwedu akaradzana mari yavo uyu akava achimza atiti mari ndaita sei ndaiati zvakanakai ndopandakapindawo mumusha zvaakataura iye kuti atete kumba kwangu uku kuti nditore muzukuru wenyu ndine pamba handina zvinhu zvikusara zvisina chiti munhu ndoti kugadheni kuno kumba kune zvinhu zvoda kuchengetewa ndasvika nemuzukuru wangu kwa hapana chandakaita sei danga racho remombe kana danga racho rembudzi hapana randakaita sei randakaona ndikamubvunza uyu kotiko mbudzi dzacho dzaishava vanhu nehuku pano kuchengeta ndedzipi kwanzi dzakadyiwa nemapepa ndokupiko panyamadomba panyamadomba madombo nyamadombo nyamadombo wapuraza kunyepa ndokwakaita sei ndikati 1 2 takataura kuti iwewe wati kudana nouya handiti parizvono makunotanga imba iye ndiye akazvitaura futi vatete muzukuru wenyu ngaavimbike ini ndiko zvinoti akunotanga imba pamafoni apa ndisonzwa munhu wechirume anenge achitaura pai pafoni achitaura nezvezita rake kwandiriwo ndizvo ndezvipi ndizvozvo chokwadi takasvika kumba kwedu takubuda kuti vanga vatenga laini remukomana mudiki ndakarikumbira ndikati bhuti ndanga ndichikumbira laini iroro nyuwani mupe musikana uyu wandakuperekedza uyu zvinoita zvinyuwani kumba kwatakuta sei kwatakuenda nokuti dziya shamwari dzake dzachimbomuponera asati amumba dzinozomuponera musha woita sei wopunzika uye takawirirana kuti iye malaini akewo ari kukanzura tasvika mumusha umu ndakamuza shamwari dzangu ndagadzisa tava nelaini wani ko zvake akazoti ava mangwana kuti ndizotaurika nyaya takamuka kuse ndikaenda kuchibhorani tasvika pachibhorani taenda kunowacha navava vakasvika zvinhu zvazvinedasti
tasuka kuwacha paya mabhuzi kwakasuka mukadzi anga ane mwana akabereka mwana kumusana ndobva adarika nebhaketi rake ivo vaiticherera mvura yekuwacha ndobva vadarika ndovateverawo ava vaimuziva zvikanzi atete ndo vamai kudzika mukadzi wake icho ati shuwa awo panga ndivo inga akati havapo wani zvikanzi ndivo adzoka kuchira mvura isapa ndoba ndati nai banini kwamamitaura naye ndianiko havana kudayira havana kudayira tangoti manhene batatataura nyata yanyama yechi yemalaini ngati ini kwangu kwachena koi kwako wachenesa here ganzi ndarasa malaini ngati aiwaka ini ndauya nenyuwani riripo redi hatina kurasa izvo zviriri kumbako kuna tezora vadiki anga atengerwa laini ripi iwe chibudisa yako malaini apa timaone topisawo kana tichipisa tonga manyuwani tozviona hapana laini ratakati akakanzi 1 ririko 1 ndakanda papi 1 ndaisa papi ndopa ndati murume wangu anoita sei anonyepa apa angaona kuti munhu ava pachivanze iko zvino munhu ava pachivanze vagara ndakavasiya zvechokwadi vana apa ndikandopedza mwedzi ndikadzoka da kuzoona kuti pachivanze apa pari sei maini zviri sei zvikanzi ndigere vatete asi mudzimai wake uya munhu ari papi aripo kochii zvikanzi panga kuda kudzokera nahangu panga ndingangoita shanje asi ina handisati ndaudzwa shoko kuti vari kuda kuita sei kudzokerera nze vanhu tinochera nzvimbo iyi ndaona kuti atichokarombe usakata kudaidza nei plus vada wangu ababalori mara mukadzi umude wozowa westa time yake handisi kuramba but nyaya iripo ndeyekuti izvo zvandimurambire zvokutsvaga zvinhu zvakawanda asi zvaari kumurambirawo tasangana neshoko riri kuti mwana wenyu akanwa mushonga mumusha mevaridzi ndizvozvo home message akandisendera uyu ndakaiona makuseni ndichimuka ndikwere kasvika ndandandakauya ndaona message yanganzi yatete muzukuru nyamwachi shonga ndakarohwa nehana vanhu vamwe ndikati zvondoziva kuti ari papi nditaifoni iri kuramba ndakaedza kumba kwedu ndokwandakamhanya nokuti yake yakaramba ndobva ndaenda kumba kwedu tabata bhudhibhudhi yamaibhuri yakaramba yabhudhi ndiyakabata nai bhudhi zviri kutaurikawo kuvana vari sei ndaona chii message kanzi atete message yasvika kwandiri usiku iye ndingatotaura naye pafoni ndikukukumbirai mhanyai pamba papi ipapo izvezvo kweretai mari kana musina ndichabhadhara munhu wamakwereta chii zvichokwadi ndakakwereta mari ndikamhanya ndikasvika ndakasvika kumapast 7 to 8 asi ndakawana uyo angandichedza asi ndakawana sipo iye murume wangu kumukadzi ndiyo andakatosvikokukudzira ndikawana ari mukati ko inga uri kubuda nzvambuyamsvanza atete chimwamushonga kwaniko varume wenyama vazivi here kata hauna kumwa mushonga ndokusaka anditiza aenda kupi chimufonera kaina kanzi haana foni munhu asina foni anotsvagika sei zikanzi anotsvaga fetereza achaita sei achadzoka uyo angaenda safoni yake kuchaji akachaja foni yake akazoitawo moto tikatola laini tikamufonera zikanzi ndiri kuuya tapanzwa kuivo wakazoite sei kuti mushonga uyu ubve wangu ano pamusoro changu nyaya initsa nyaya yemwana mushonga wakabuda sei mumunhu handizive nekuti mumba matangatika ayo kana wasina munhu handiri kutaurira nini ndokuti kana seyatezora muda kwafonirai usiku havana asi chinhu chakapa ndiziva kuti munhu anwa mushonga ndakaonaakumbeza chinhu ichi obva ndatowabvunza pamusoro zvakudzawanda tete ane nyaya yaita kuti ngobuda iyo chete tingodwa kuti nyaya iyi mudzuriro vana venyu handiti pane nyaya yabuda yekunzi mwana wenyu musikana ari kuramba mwana uyu kuchengeta mambozidwa ndambozvinzwa right ndo nyaya yatizi mukadzi uyu tikumurambira nekuti ari kuramba kuchengeta chi mwana wangu asi kuramba kuchengeta asi kuramba pachena kuti yakunyeba nokuti mwana uyu mwana andona amai vake asati ane 2 years mwana uyu
ari pagore chakuti asati tokwanisa kana gore racho asati atokwanisa mwana ane 9 months to 10 anokwanisa kuchengetwa nauyu mwana ane gore Soda achengetwa nawe yani go. aina kuya udachengetwa asaiwe kuita se zokoka ndinatijeka dichi bana unaona vana kama makawarira zvakanaka ndikufungidzira kuti vana kama makawarira zvakanaka kana mufana uyu airambiwa zvaai